I want to look at Thank you. The pastor is Hello, Masbaneshe. strong girls. Amen. Yes. Chile berare vari mera kuda kuvhurirai. Tiri kuvhura bhero. Zuva ofoni. Mama D, we have got up and I shall go concentrate. Yes, Mana. Saka, thank you so much. I want to check out that you and that person. We don't go na Tete. Saka, it's really what madam. That's nice. Thank you. SIS MELLY vakauya South Africa but vachiri muAfrica vaona times avasvika haisi mhosva yangu SIS MELLY tingatimbovaomberera hedu although but thank you SIS MELLY mauya SIS MELLY munoziva kuti SIS MELLY wokuno yaita chitara yecharity iyaiya Tete munogona kumbogara henyu yatashara yecharity iya yakatarwa naTete kuti Tete vakabata kuZimbabwe SIS MELLY vakabata kuno as well saka vanhu vari musame department and SIS MELLY vanoshanda kuno kune Zororo Pumulani saka tachingoti vambouya timboita meet and greet navo timbovaona vakageza vakasisi makuseni SIS MELLY vamuka vachiendera kujimu zvekutamba naSIS MELLY SIS MELLY chimbosumuka ichimbovaomberera maoko tine zvatatichiita manonoka saka tatimbori pamakwesens atete vachimbofara naTete tozopinda mamuri handisi achimboombererawo mama V vasvika mama V vanoda zvinhu kunoZimbabwe mama V sumukai mama V kuya kuseri anoda zvinhu vakatanga kuya kumeri chimbovaomberera vachazomuyeko aiwa thank you saka tichitora the other round of questions kana macomments tichicontinue with Tete Tilder tozopinda muna SIS MELLY pane Charlie. Hello, my name is Charlie. Charlie, not Shona, please. Okay, yes, Charlie, not Doris. Tete, I recently, I'm sure my question will relate to a lot of people that are South Africa, especially young people like myself who are in the entertainment industry. I'm doing radio, and I know a lot of people who are also in TV, radio, and what. You've been doing this for quite a lot of time, like years. I don't even want to go there. I'm sure by the time we started, I was still a baby or I was not even born yet. So I want to ask Tete, how do we also follow in something that you're doing to also grow old, not to be like maybe 5 years from now, people would have forgotten that I was a radio host. Okay. Okay, that's a very good question. Thank you. Like you said, I've been on radio for quite a long time. Okay, Kwamuri, it's like quite a long time, but Kwatiri with radio, we learn every day. So zvinoenda zvichichinja. Saka munhu unotoramba uchidzidza every day. I've been on radio. This year ndiri kucloka 36 years. Damn! Girl! That's a long time. 6 years on radio, right? Okay. You need to stay original. Yes. Humble. Once you do that, you won't go wrong. But 2000. Yeah, but 2000. Stay humble. Stay original and humble. Okay. Mustn't stop reading. Also,
tiona kuti vamwe vanhu vari kuita nekufambirana nenguva. And use your passion. Yes. It must come from you. Ndaenda paredio ndoda kuita sanhingi. No, you need to be myself. Yes. Just that. Thank you. A round of applause for 36 years. 36 years, girl. I said that 36 years. I'm not even 36 yet. Yes. Saka, anti mazororo kumlani nasi. Saka commercial break. TV commercial break. Pane vanhu vari mu comment section. Kunyanya kwazuva nzuri kunetsa vanhu vari kuti makadi tonepi makadi ezororo kumlani. Tonepi ndikutsvaga steward. Yes. Ungoti po steward. We are stewards. Ndiwo anzanzi ndori kutiudza quickly in 2 minutes. Mungotudza kuti vanhu vezororo vanowana kupi makadhi ezororo kumulani vari kubvunza comment section. All right. So a simple way to get your card. Tichifambirana ne-digitalization. Waenda pa WhatsApp yako, wogo send a message kuti hi. It's not until you fall that you'll be able to download your digital card, Babu. Or in other words, you can visit any one of our offices, either in Cape Town, in Johannesburg, Limpopo, Port Elizabeth. Know your place, sit you'll down. be able to collect your card within 2 minutes. Or you can visit our nearest office and Snap Tower. 18 offices across 8 provinces. So you can visit each one of them. They'll make plans to make sure that you get your card as quickly as possible. All right. Thank you so much. Kana uri live ndikanzwa kuti by Monday hauna policy tiri kunetsana. Ndikanzwa vanhu vachifonera SIS MELLY kuti ndaita dambudziko kuti kuna bhodhi iri kuenda information wapiwa tiri kunetsana handiti. Yes. So any more questions, comments? Ndakuzotora the last two, then we yes. Pakadi yenyu ndonzilile nchanakira ndoshandira comment section. All right. Keyboard warrior. Ndariwana. I'm happy to see Tete Tilder. That's nice. Tete ndinofollow almost my live essay. Okay. So pandaida ngobvunza kuti like pamuno interview vanhu vekumajeri vai. Some of them like kana mapedza tinozona vanhu vakuti zvoni ha munhu yari kunyepa chichi wangobhotora kanyeka nayakambobuda newspaper obva auya naye. Saka ndada kubvunza munozomboenda here kuma victims evanhu ivavo like let's say munhu takauraya munhu. Munomboenda here kunonzwawo nyaya yevanhu ivavo kuti ndo zvinenge zvakaitika here kana kuti zvanaidangu. Okay. Yeah, basa riya ibasa rakaoma. Can you imagine kutaura nezvemunhu anenge akakuurayirai hama yenyu? And then mangwana momona achinarrate achiexplaina everything zvese zvinenge zvakaitika. Of course zvinorwadza tinenge tichiita kunge tavhura maronda as well. So kuti uzotaura nevanhu vaya vanenge vane bitterness ende vari kutadza kuregerera munhu iyeye. Of course vamwe tinotaura navo vonzwisisa tokwanisa kunzwawo maybe their side of the story, but in most cases vantongotaura kuti no tisingatingosiyana inazvo. Yes, we do make a follow up and we do talk to them. Thank you. All right, thank you. I'm going to do my last one. Makadi yenyu. Ini ndetwa Precious Mvumbi ndiri agent wezororo kumlani. Ndinoshandirawo kuNew Town kumabhazi kunonga vasingazive vanouya kuzotumira zvinhu nekukwira kuenda kumusha. Tine tende redu paNew Town rank. Saka kana hama dzenyu dzichida kuuyawo kuzotumira mozodzudza kuti zororo munokwanisa kuiwana paNew Town. Wapfuura wachiregistawo mapolisi tiite mapolisi. Indangosimukira nditendewo zvekare Tete Tilder. Ndanzwa kufara. Ndinongowaona paTV, so ndiri kutenda zvikuru kambani weya ndinoshandira zororo yacho kuti ndisangane na Tete Tilder. Tete Mwari wakuitirei zvakanaka. Ndatenda. Mr. Brian and Mr. Mfudzi, promotion. Mazwe here asati abvunza. Kwa zororo chichi promotion. Please.
Handles that need even pakuiga. It's no good to learn very fast. Why? Saka ndichafollowa up kuti how far no munhu atengesa munhu anoziva zvaanoita atika yes ndapsara the last two then Mr. Mungoti then tofambira neprogram yedu nhasi Friday kadombono chichi yes ndiri kufara zvisingaiti Tete kana ndakakutarisai inini I'm talking nezvangu inini petomwe munhu ndakazvimirira hwana rega Tete mazuvano munozati vana Tete vedu vanotiraira havasisipo padhuze nesu saka social media patinoona maprograms enyu Tete muchiraira pane panosara napastor Mutoashe then the other one yeSunday makuseni Tete munotigonera inini I take all the advices zvese ndinotora and it's really working for me Tete mwana komborerei ndafara singaiti munoziva Tete ndisati ndiri kuenda hangu kubasa ndisati ndaenda kubasa please ndokumbira hangu tiwa picture na Tete akambenera picture yake akangwara ana namo oyo Neo, I'm looking for Neo too. Mwana asingazvima anofira mberi kusokwazi. Pakaipa. Njolo wakaoma. Njolo wakaoma. Like this. It's not for children. Oh. It's not for kids. So now it's a no under 22. It's a no under 22. It's a no under 22. Love you, Sherry. Thank you. Baba matotsotsa mapicture ka. Ava vane pink ava. Alright. Okay. Aiwa, thank you. Tete tanisa tichata time yemapicture. Matsotsa mapicture. Vamwe vese vane mabvunzo vachamchazovabvunza but tinopai time yekutaura navo. Mr. Mungoti. Thank you so much. In Angwan, na session. Down now with one of the TV. Mr. Mungoti. But all right, same at home, can I again? I Tete Buddha and Kutumiya so in like to one chain. But you don't watch out later, it's no land, there's no shooters, no shamisa, we just say, show him here, because ndakambona ndevana vaidada kuti isusu tiripabarika namai stuff like that. Must dzati dzakatiwanda ende dzinotyisa zvizvo. Show yenyu yes Tilder. Ndechokwadi here oro munenge muda kundijambisa maspika. You know what? Zvinhu zvakabvira kare zvichiitika. Ndosaka muchizoona tine that other segment yatinoti family secrets and confessions. Ukazonzwa nyaya idzodzika zvinhu zvaitoitika even time dzana mbuya vedu soro ikokoko but zvichinzi hazvitaurwi ngazvinyararo. So isi tinongotenda Mwari kuti tane chirongwa chokuti we get to talk about these things and tichitowana vanhu vanotopupura totaura kuti zveshuwa it's true. We are into this and this is what we are doing. And I think if you can remember very well, some years back, I think that is 25 years ago, I think I was the first presenter kutanga kuinterview masatanist ainzi masatanist vanhu vaitya zvokutya zviya but we were the first people kuunza those stories on radio. Saka yeah, zvinhu zvinoitika zveshuwa chete kungoti vanhu mune muchingoti hakuna zvinhu hakuna zvinhu inini pfungwa dzenyu idzodzo dzokuti hakuna zvinhu zvakadaro iniwo ndaitodaro ndozvakandipashungu dzekuti no izvi zviregai tizvitsvage tione tichokwadi here kune zvinhu zvakadaro. So yeah.
Yes. Aiwa, thank you. Tete ngatimbovapai. Tete vakanyanyesa. Tavhara comment section tamboivhara nequestion section tamboivhara. Mr. Mngoti, munhu uyo akuenda asina kujoina polisi. Vharai gate nasaende. Handiti saka aiwa saka thank you so much. Quickly before ndapa Sisi Melly kuti vambotaura nekudi Tete vachimboadressawo vanhu. Handingati vanomboadressa vanhu palive. Aiwa chimboenda munomboadressa vanhu. Handiva nesu nhasi tichizopa Sisi Melly. Mr. Mngoti, mamboenda kusenyoni ndidzokai 2 minutes pano. Ngambodzoka Mr. Mngoti. Avanonzi Mr. Mngoti ndiwo regional marketing manager veZororo Pumlani. Muri kuona bhenji rakaita so Mr. Mngoti anonzi ma-influencers. Maona mamavi vese kuti muri kuona vesava. Muri kuona kavesava. Ma-influencer esaya vana John Cole, vana Chichi, ma-thousand and thousand of ma-Instagram nema-Facebook accounts. Nangokupai chitsvape chekuti please shandai nesu promote mapu yedu aya. Handiti saka tingobva pano tingotavhara ma-influencer esai munhu wese kuna Mr. Mngoti. Mozaya muchindudza kuti haufa handika ngatimboombererai ma-influencer yedu naitimboita tiite iluke young kaZororo Pumlani ti-attracted the young. Saka aiwa ndizvo. Saka as we close tisati tavhura kuti vanhu vachitorwa mapicture naSisi Melly naTete Tilder. Ndikatimbopa Sisi Melly kuti vambotaura vamboti welcome. Vanonoka Sisi Melly. Makadiko vanhu. Chiro nakupi. Say guys. Siyaduma. We are so happy to see you. It's not to gonera. Mukuti say makatsetula face tikiterera. Anditi guys. Makatsetula face mukuti Zimbabwe koko ichitukuterera tikuno. So toda kutenda guys Tilder vedu vasvika muno zveshwa 36 years adzirami kuti varimo. Because ndikurangarira ndiriwo mudikiwo. Ndichivaonawo vanhu vari paTV. Saka nhasi vazonyatso confirm 36 years vari paTV vayo toda kutenda. Mosati in this world yatikurama technology handiti. Kune vamwe vanhu who should be celebrated for sure. Zvisina doubt, zvisina kumanikidzana, zvisina chii. And on my list she is number 1 on the list. Why? The things that she has done for people, for underprivileged people, dzimwe nzvimbo dzavanosvika dzamamichibvunza dzimwe nyaya dzavanohandla dzanga muchiti dziri review here kana dzekunyepa anti she has done it very one. The criticism sometimes dzaimbouya kudhara iko zvine zvino havana she would take anything. So makatsetera tulispring to chokwadi pamberi pamwari inini hangu makatsetera face. I always say inini makatsetera face kubatona kuredio chakuitirawo chimwe chinhu chakuitira semadhari takamira tiri semadhari because makatsetera kutiziva kuti zvimwe zvinhu zvinoiginoiwa ini ndakatsetera nataira makatsetera face panyaya dzekuti zvimwe zvinhu zvinongoiginoiwa makatsetera face ipapo andimaona kuti whatever people they say whatever they want kwai kuita zvinhu zvakanaka nometi isomwe takatanga on a bad note guys secret guys inaitori nhubu yekutopedzisira pasocial media apa yekutopedzisira inema chokwadi ndodaro but kungozotasa nekudini kudzidzawo nekuenda kumaplatform kwavo everyday tichiona chidini unozongonyatsaona kuti no zvimwe zvazvisirizo ndikatingotaura nzira yakanaka. Because I'm not doing this for anybody. I'm doing this for myself and for my God that I serve, that I know. And people might misjudge you. People might say a lot of things based on
unubiwo uyauya but andisiza wakatosara anibona saka it's true anibona achatukeni akubera life but anoenda vata machira taponyara tozvitaura so tikakusuka tetiudza tobva tatendawo zvakare even iyo comment section yakatarisa tikasa kwamakaita sapoti yenyu iyoyi yaita kuti tetiudzawo vasvike pano pavari nhasi demanga musipo imini havaimboita show yavari 1 neinterview wavo vari 2 but comment section makatokosha zvekudaro mufunge whether muri ghost whether muri vanhu makatongokosha zvakadaro muzvizive kuti makatongokosha mufunge asi hamuzoizve kutuka pamaplatform pedu inotokubloka musazotukirawo kapamba pedu musazotukirawo kwamemuri kwatiwiko asi mukatukira pamba pedu aiwa zitozoudiwo topota chikandai kumachu ani mazvona so dangotenda munhu ese ari pano kutiudza aiwa welcome to SA we hope kuti mutiri kutisekera pesi tiri pamba nekoti aiwa muzakasvikawo murikutendza makuita zvekumajerenyika zvakazvatopera zvecovid tatatoita matsamba cheyekuti tikufambira vepedu uno saka comment section saino kuti kombeya kuti kwaere kutedzera chakanaka chinokopiwa chakanaka inoteedzera vari kuchema chivanzi tibloke yani bloke Problema nakala zaba ogeri saka smell ndwadere saka comment section sanituke isisangwa saka we just want to give people time yekuti vambotorowo mapicture anditi na Tete nekungo interactawo nawo nechichichi but before we do that mama beach mboya timbopai timbokuombererai for representing the Zim flag tichienda kuNigeria uyai mama. Followed his journey as well. Machitanga on social media. I think it's worth kuti timbo vaombe and wakatenda 24 23 yeah 23 achaiba but wona mileage yaita kangati bakore bora aiwa asepa ngatiomberera mama repa stage anozi admire Mushambi and is also a nominee kumazima Chivas and I think he has done well. Zaka akusenda marere saka big. Aiwa ndokudya. Saka aiwa ngati chimbotara yo to the mama. Bakatenda vale. No vale. Aiwa embotara or something kuvanhu chokwadi. Necheku pamtare. Makadi yenyu. Haini ndinotamba ndodoti ndikufara ngekunga ndiri panapa nezuro rupumurani zvayaita zvezvi ndinongori tinotenda haina zvakawanda and I also want to thank those who follow me ndongova ndichingokutenda kuti munonga muchingotibatsira because pasina mimi there's no money because torarama neonline saka I really want to thank you so much and chatiri kukumbira chekuti vana zororo Slaughter, yeah, one more. So I want to thank you so much. Mwana singachema nofira mbereko. Unombafa. Thank you baby. Yes. Na manager Hey, ndafamba nayo. Sekurugudo uyai mumbo. Sekurugudo vabva all the way from Zimbabwe guys. Uyai Sekurugudo mumbo. Sekurugudo varipo. Zororo kumlani avani. Mune makore mangani nemi. What by or two? Sekurugudo ne girlfriend. Makaonere. Aiwa. Siseli chabhadhari side. Chimuti ndinti nacho. Sekurugudo. Ziwoti pamsoro. Tikaona vanhu vati tutya kaya vakananga kudo kuSouth Africa tikati
zvino ndingasara ndiri ndega kumba here apabudi zvakanaka sina kuti ndingotora mukana uno titende vabva kumaprovinsi akasiyana siyana vauya kuzotikuta saka ndangoti nditende nezvose zvamunotiitira vari kundifolowa semunhu achangotanga kusimukira kudai aiwa ndangoti komborerwai muwanzirwe nyasha ameni yebo ndimuridzire wechiaudio chaitendera makoresa pachena now safe to say ibere muridzire wechiaudio chiya chii but thank you so much for coming today. Takuda kuti tichitora mapicture na Tete zvine order. Tete vane order muziva. Vane order ngatitei zvine order. Asi ndichangokumbira chinhu 1. Ndichangokumbira kuti tisati tavhura Mr. Mfudzi Mr. Mungoti mumbotorwa mapicture na Tete Tilder, mumbotorwa mapicture na Tete, and then we can open up to everyone. To Povo, but that's to everyone. I am not Povo, I am Zula. Saka, yeah, we can I'm do sophisticated the and elegant. I'm not Povo. First, yeah. Saka mogadzirira mafoni enyu kuti tiite. And this now, where's the best place? Here or there? Here. All right. Abotripa live ndinga zvako kandi wabvunza kuti babonga aiwa thank you saka kana vangopedza tochienda hedu kunotorwa mapicture handisi kutoti ladies first here kana aiwa alphabetical order vane mapolisi yes vane mapolisi first kana usina police I'm joking kana uri kusocial media usina police undibate ndokuti wanochazotara neni uchitaura nyaya dzepolice mavava vaambassador kuti after that andingobatikira kumhanya alright police yako. Alright, saka quickly Taita said satavhura open ndoziva kuti aiwa meli wenyu anogwadziwa neni inonzi pull down syndrome. Quite Povo. I mean, come on, like seriously. Huh? Mr. Moyo. Seriously. I know Kuratsiwa. I understand Muchapora. I can do a picture. What time is this? Oh, is it live? Oh, all right. Oops. Alright guys, ndafunga we plan okay, it's fine. Yeah, that can work very well. I think it was really easy. All right. Please send me this. Mireka CEO vabo. It's a firita. Manje na filter. But you're not oh, you got it. Yeah. I thought maybe you said that. No, I said okay. I've taken. I haven't did a video. Ah, really? Good. Okay. Okay. Thank you. Chindipai vanhu vangu katimboti fashion police iri kuti kuditoasiva tiwane vekubhuroka dai nhasi vanhu vekwameli maiswa mumaoko astep mother iti pwa
Oh, all right. This is why you're talk. All right, come over. I'm a picture. 2 minutes, please. Wait. John Cole. Wait. Wait. All right. I hope I'm gonna be right. Hands on a bachelor orange magawanikwa here. Saura pintura na Alright, unblock me. Okay, guys, you know what? Alright, guys. Nchachora ma screenshots epa live ndichiona vese vari kuti unblock so that I can unblock you. 2 minutes. Okay. Yeah, wait. Inini ndiri queen we positive vibes. No negativity whatsoever. Saka ukangoya ne negativity. 2 minutes. Ndo block. 2 minutes. But I will unblock though. Ndichatora ma screenshot. 2 minutes to batata ma pictures. Ka little something. Saka misimoyo. Melibuda mzuva uchanyungudika. That muone mmai wenyu achinyungudika nazvire. 1 meeting. Ndiri customer experience officer wekuzuroro kumulani. Saka pane SMS yatumirwa nhasi makuseni. Saka I saw comment section on vari kubvunza kuti I receive a SMS, what is it all about? So I'll just give the background kuti SMS yacho yakabva is a customer experience officer. Taiwana ma complaints from my customers kuti laisa claim yangu yanonoka kubhadharwa, chema yangu haisati yaita, paine all sorts of issues my claims process. Saka what we've done is we've changed our underwriter. Saka by changing our underwriter, it has enabled us kuti kana hari ma claims we process them in a faster time. For example, kana claim yaitora 48 hours kuti process kwe ubhadharwa mari yako ichema, it's now taking less than 24 hours. Saka the SMS is just to inform our clients kuti we've changed in underwriter. Nothing is going to change. Ma premiums are kukwira, policy yaingobhadhara ndizvozvo. Ma terms and conditions are not going to change. Saka it's just changing in underwriter so that we improve pa service yedu, pa client experience yedu, we pay out my claims faster and quicker. Saka no need to panic. Nothing has changed. You are still covered by Zororo. Policy yenyu, my benefits, it's still the same. The price is still the same. Nothing has changed. So I thought it would also be good to just address it. Don't go to clear out confusion. Because my price akukwira, zvakazoti kana kuti zvakuchinja. Nothing is going to change. It's just informing you as our client kuti we have changed in underwriter. We try to pay better service and a quicker turnaround time. So that's just something that I just wanted to clarify. But if there's anything, you are welcome to get in touch with us. WhatsApp number yedu 081 419 4980. You are also welcome to give us a call on 011 339 1484 if there are any questions that you have. Thank you. Thank you. Kune vanhu vese vakablokwa ka vanhu vakablokwa dzidza ichinowana musahakire kutuka munhu musingazivi. So we are just going to continue with the photo session. Okay. Panotukwa tetezwa mumacomment section. Iwo ukasvika ukalaika tererai tisi kupedzisira kusara pane bhodho. Iwe melibuda muzuva iwe. Saka Tete, you can just come and we continue, and then guys, kana tauya tongoti
tokuita kuti zviite handiti Tete zuva vakatukwa ka iwo kaenda kunolaika pari kutukwa Tete zuva vamwe wenyu ndokublokwa kwamuri kuita chiro usina kundituka but ukalaika pandatukwa mazana kune masoja anga achifamba mastreet pandobvarurwa paya muchiwedzerawo so tine shuga unongoblokerwa ikoko saka ndo nyaya yacho isusu ziva nation tiri positive vibes only hatituki vanhu hatitukani right Tilder atanga basa manje miraimoni Tilder atanga basa Anzi Tete musava bloke musava unbloke aiwa mwana anodiseva second chance anogona kunge akangohakirawo I will unblock but problem yekuti ane masoja anofamba mastreets anenge vanouya vachiti nice zuva beautiful and then vakumastreets voita reza mucheka ruviri votaura pfocho ikoko ndosaka uchizobloka kwete kuti unenge wataura pfocho kuwo kwangu ukaenda kumastreets uchindinyepera uchinditandadza uchindikwidza ndege mashanga uchiti Tete zuva bho asi woenda kumastreets wobvarura saka kumastreets kwaane mapurisa anenge achiona ane account achingobloka ari ikoko maona saka ndiregerereiwo ndichapinda mucomment section yamail ndikorova mascreenshots evese vari kuti unblock me ndo unblock but muzive kuti kumastreets kune mapurisa akatarisa anenge achikublokera ikoko chero ukasauya uchindituka kuwo kwangu asi ukatuka kumastreets toda positive energy chat nzara dzemusikana nayo tione nzara dzako dzakanaka look at that ane chihosepipe hanzi unogeza sei kuzasi ane tine chihosepipe kwanza tanogeza sei hanzi tiri kuda matishirts iwe Alice moyo unoziva here kuti izvoni ndogona ngokubloka panapa palive yamail futi maiswa maoko astep mother you better watch your mouth Alice sit down Nina, I don't take unoenda kuunbloka pano hakuna mna nongobloka mahara anogona ngachitaura nonsense kuma streets saka ndaane masoja kuma streets hauzuti mele akangoisa foni mumaoko anguka mateswa maoko astep mother I don't need negative energy at all indofara negative energy takura mani good vibes wena musoja wemasingle mother I love her spirit. I know. Okay, she's got a good spirit. No. Ato agira. Emotional. Musazoenda kana mapedza mapicture akabosti pane ka little food katuda umbopai ka something. Kekuti tingenda sei tingodai. Do you still want to be live? Aiwa, vanhu vako vachiripo. Chimbotaura nevanhu. Yes guys. Ndatora phone. Anzi step mother ndo vanesi. Vanesi mamoto blockwa. Muri right maskere guys. Tiri kuno. Anzi tone ziwa face muri kumuona wana. Siba gara kana ka makeup or no makeup. Astori na makeup adori nani? Adori waist. Stere kanane makeup ha mbota unge chidori. Matiyetse ezororo please. Hi.
mazorotiesi anetsa panapa right mirai ndivagare bhamba kwanzi zivana sisimeli tokumbura kuti muye kwedu kuboxburg musi wa 10 April kunei kuboxburg ukuiziva here weziva kunei guys wonai basa mabhuku simudza mabhuku guys onai mudhayari wedu uyu guys akanyora bhuku rake handichika akanyora bhuku rake rangu rasainwa iri guys you can see anonzi Mr. Dongo anonzi Munyaradzi Dongo akanyora bhuku rake guys ari kuda ndikuona malove nemalakes wow yes ari kudawo support yedu guys bhuku rako imari Munyaradzi is 250 bhuku ritaura nezvei this book rinokubatsira kuti uachieve anything in life you know tine zvinhu zvakawandisa zvatisingakwanisi kuita in life simply because we create excuses but this book is going to give you 16 amazing steps simple steps kuti ukakwanisa kudziteedzera you can achieve anything in life you can reach whatever goals that you really want to actually reach in life wow yeah. Right so guys copy ari kuda copy i250 mumwe wedu though achandipa madetails ndichariposta like achazonditira flyer ndoposta antika mabhuku iri Munyaradzi Dongo ari kuwanikwa mamai wekani mahatsi hanzizi meriti watu ndangona ring ina handizivi ndaona ring amen kuda ndedecoration here handizivi message I'm going okay hanzi is taken sorry guys sorry guys sorry maita manonoka guys makatsinonokei aiwa makatsinonokei guys makatsinonokei ehe so uzondipa chiri flyer ndika toriposta guys support a book remwana support a book brother let's support a brother anzi wakanaka let's support anzi Munya can help you to bind mabhuku edu how so maitinai how so they can take that and we can get all this stuff all right saka guys mondibata information support chanyasa remarketa bhuku rake zvakadaka antika then ndokusanzi is it on Amazon yes it's on hanzi riripo yeah it's on Amazon and we can also ship anywhere in the world okay you can also go but I think SIS MELLY vacha postal zvese ndezvokuposta zvakanaka but hanzi riripo paAmazon aiwa ndozva padairis pane vakadzidza vanoda zvokuverenga varipo saka pakanaka chose hapana chakashata all right thank you Munyaradzi thank you very much thank you thank you are you still like yes all right so maybe to start up all right no problem all right sina sekuru gudo guys sekuru gudo muri kuonera vane rasta sekuru gudo muri kuiona mavaonera sekuru gudo mavaonera guys pana sekuru gudo panapa kwanza style yenyu indokuti akaichikuru yakadzikama yakatsina kenake meni botoka picture nemadiaries toda kuvaorganizira varume panapa toda kuvaorganizira varume pane varume vari single panapa kuti makwenda wait takasvita zviyota mamusada kugurumisaverenga tazvitaura right atisovemaura tichimutokatigotivarimedhari handinongosina unizasara kundizozere madharizi uyai madharizi ekunotwani imbontorairangu nawo handikuya vanhu sorry shamwari imbobata pewa kuti mudhari imbobata pa right foni yava zivanation chazosumuka miraka 1 vese munhu wese zivanation nenzi nediaries same WhatsApp group mirai inini ndinokudaidzirai mazivanation munotamba vachauya zvavo isi madhayari zine mawandiro enyu hapana kana 1 neiphone varipi zivanation iPhone 6 iPhone 6 nemawandira makaita shuwa vakadzi vakasvika so magezera makaita hapakana wana iPhone I'm very disappointed in you people nekadhayari aiwa ina handisi kureva madhayaris ari pasocial media ndikureva vari apa ava vanhu kwavo funga honaiyo kana ndimiwo
kusvika kuchinda asi hapana kana wana neiphone asi vane zvinhu chonga chaiphone ndiye munhu 1 andaona muchini wapapa 1 ushushu Can I step on this? I hope I'm not gonna fall. Nice. There we go. My diaries are Tete. My diaries. Most I don't pinda paper because ndiri diary ofuti. Yes. I'm a diary. Aiwa tiri kupatsanira vana tiri mweyo wakadaro siyana nawo. Let me correct you right now. All right, thank you. Wait. Amen. No, you're Thank you. Yeah, it's yours. Oh, all right. Oh, okay, it's yours. When Russia waruda kutaurisa hapo ni maoko wozofotsvaga SIS MELLY kuti ndakablogwa nazuva. Bye bye. Uda kutotaurisa mafoni yangu foni iri mumaoko angu. Get away. Chimbaenda unogara blog view wozoudza SIS MELLY kuti ndakablogwa nazuva. I don't take negativity at all. And we are Pretoria, guys. Yes, we'll come. Swan Nation. Do we rave now? Mangwana mnafana kuya kuma awards. But I'm not behave kusukana kudzosera maoko evana venyu amai venyu. Okay. Mwana titibva nga vachigarawo pasi ngure yavabvira patanga malevhesi avanga kungosumuka vashorwa mapicture. Nelly Masoso ndiri kutora ma-screenshots emazita enyu. Hai vanotoziva inini blog view chero zvisingabuditsi marimba. And this is why you're talkative. You better get used to it, Amechihera. Tete ngure mabrau chokora mwana uyu. John ko beware. Mai vane t-shirt ye orange ava ndisikuvaona musha. Ngure wabvira ngoti udyu. Ndapedza navo kudhara ini. Ndapedza nekudhara ini. Tinotori nemapicture achikisana. Sorry. I'm joking, it's April Fool's Day. This guy is so handsome. Naimi Makawana. Let me shoot my shot. I'm John Cole. Let me shoot my shot. Surrender. I need to life. Surrender never gets tired. Unless the owner is careless. Name me Shwam girls. I'm sorry, evangelist. I'm sorry. All right. When I smell is my real. When I say my real, it's a next. Tando. Urukiteiwe. What's the networking? You do not namkadzereni. Hey! Apo zibhiza wena wona. Nguri naimi wona imela ramba chingo kandira msikano wepana John kana ndimiwo. Yo John sangobvuma batwa muchiuno nevana. Urungotungidza magetsi pana. Chinjewo mapose. Asi akakasirendara ndokavhunaka. Naimi mune mukadzi.
I have to shoot my shot. And the cylinder never gets tired unless the owner is careless. Hands go to that red t-shirt guy wasvidipa vanhu anozonditora kunge ndiri kutamba pavanhu kanenge achingobvuma nekunyara plus nasi April Fools ndazomutaimira when the dust has settled ndosvika zvakanaka setsikazvo susitiri mawife materials ndosvikawo zvakanaka hapana pakamusvikira akadai soka anenge achifunga kuti uri kutamba asi chiripo bona energy zangu, my god. Yes, we're live. Ndopongo chibvunzwa kakuti shoni mai vane jacket renhingiriki manzi mwana nehemi Joni uya nemakore mangani ndingobvunzo wangu ane makore mangani vanomuziva as long as ari above your statutory rep topinda and zuva ita take away the red t-shirt and it's about 33 maiwe chaiva 33 chaiva maiwe 20 It looks like, hey darling, I'm live. Okay, just 10 minutes, I'll be off. 25 anodzoseka harisi jerera isi porisa head unoti une munhu shamwari wakatonyora murudo ematandweni konzi ma 2000 va 2000 agonochengeta murume ma 2000 basa ndire kunga 2000 ane energy too much asa hana skill maibata ma 2000 anita chikapa benzi too much ma 2000 tune dzungu futi tuma 2000 twakawanda ka tuma kiss and tell 2000 uri 2000 ere saka ndozati John siyana nekudana nema 2000 ma 2000 ane BP kai chikona zivani ngachizvidira ari iye musawe zivani ngachoda ari iye ari kuzvidira mbospawo vamwe sha I'm shooting my shot mukaka kai I'm shooting my shot aga mukaka saka kangodai chete vanoshaya kana musasiyana nenyodana nema 2000 ma 2000 anoda madhara young stock ikadana nema 2000 kiss and tell nyaya dzako dzese unodzinzwa ma 2000 zvinokutiredzana nemanuduka Is there anyone else that we done? Oi, chidzokere kuna mai venyu. Chidzokere kuna mai venyu. Oi, mai. Ngoma Victor. Ngoma Victor mai moterede. Mutakura bamweka. Varenda kubi. Kusendika tese tibabana. Varenda kubi. Kusentence tese tibabana. Oh. Koningiri kona swangene kona. Function mangwana. Asi kusentence tukwinda lunch. Zorora nekugadzirira mangwana kuti vambonoita sei and then tichangosara chikafu chakuya tatamboda kuti vanhu vapinde mukati but magi newe magi wakamira pasai uri kuside run iwe remarazuva kana uchire madiaries hakuna maside uri kuside run kwaizuva ukapotsa pa you disappoint me your weekend will be boring taking me newe indiri busy kuorganizera mudiary wangu unoda kuti upe zuva kuti zvidii ndochengeta munhu Meli nobata bho kuwana batwa bho zvakanakisa igamboenda kumadiaries anopenda vana vangu Catherine anoluka kajoni wacho arikuluka aripo una energy nyatsi uyo I get uyo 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 this man chero yeke apa inoita rapo iyo inoita yeke apa hayo ndoshinga Meli ndoshinga ndozomwa Hollywood ndapedza ndoshinga yeke inoita apa uyo asi kuzvona kuti
Nay, guys, kasitaura chokwadi between Zuva tasa kuno initida guys tida choice yenyu ndo ichafamba naJona Zuva guys kana kuti mudhayari wangu guys kana nemo mukuti chi guys. What are you saying guys? What are you saying guys? Taurai chokwadi guys. Tauraiwo guys. Tauraiwo yenyu guys. Part 2 apa guys. Jona oenda nani? Tom Kutsira. Name. John oenda nani apa 2 guys. Taurai chokwadi guys. John oenda nani apa? John kwanzi moro na Wallace. Na Wallace mujuru. Kwanzi moro na Wallace ari kuti. Anzi ushi. Wallace lady. Umuzukuru wako. Haya mbele anyora. Muzukuru wako. Imisiya kitambe na sekuru. Na sekuru wako. Anzi Zuva mudhayari. Ndikuverenga mavhotsi. Mirai muone guys. Tom Kutsira. Alright, mirai up. Mirai up ru. Mirai mess up. Mirai up. Mirai up ru. Thank you. Mirai up. Mtinya sita za assets. Mirai up. Mirai up tone ma assets. Zo kukoba. Kukoba. Ndokundwa. Juice is coming. Nani ma assets akeo? Ani ma assets bana. Ma assets munulu. Which way are they? She's not going to Yama. I think they are outside. They're outside. Mush. So why did you follow yourself? Thank you. Not zero. It's not young. But they're orange. Drinker. Can I panic coke? Can you don't take a pocket mobile, but I don't still tonga. Which I was hurting a cat. No one. Hapana ati. I'll pass it. I don't know. I'm not sure. When it's but we can see him on kitchen. Straight to Mango Pinda to Sanitizer. Kapela COVID chaiwe. No, I'm going to wash my hands. Kwa mrucha wakaimigare basi. Kuti shoni Shanghai ndo capital ya China. Lockdown vari level 5. COVID. Dzoka. Aiwa meno tichirungiti kutara kwatiri kuita so China is on shutdown kuShanghai chete. Hadzoka pa level 5. Isakati kwa tichifamba tisina mamask guys na mambos. Takufamba tisina mamask. Unongopfeka chite kana uchipinda mshop. That's better to Baby, we am dead. Oh. Say thank you, mommy. It's okay, baby. Twenda kan tu dobda memaje. Asante. Dada tokufundira zvinhu. Dada tokufundira zvinhu ndo kwandisi. Yes. Very sweet. Tine kids net. What takauya? Kumana kokino nakavedwe. Aiwa. Kokino nakaya. You made a new friend and don't remind them of you. Don't remind them of you. Andingada mwana singa. Azviti. Andingadi. Opa to my place. And vatpuwa uyendesi vanokupa. Komana vezororo zvanotopuwa. Afunga ovake vana vari moto. Mwana vezororo anopiwa. Malika chichika zitoto. Ndantora kuseri koko. Ndakwa kutora kwacho kuseri koko. Nako kunaka guys. To a drink. Go and take a glass of drink. Mupe pamwe nayo drink sha. Hello, gun baby.
This was kind of Murira is this kind of. Life not inspired. Ah, thank you. Story time, story time. Engagement drop every good day. I want to be car. Ngonyera bhuku racho zvipere. Aiwa dai kunyora bhuku apedza. Sophie. Thank you. Thank you. Oh, oh, wow, that's nice. That's nice. Atibatanisa. Makadzi munomawana kubranch iri padhuze nekwamunogara. Munogarepi? Melania. Paningikira. Wagona. Wabike ira zaracho. Serious? Chapura neko. Chapura neko ruzijasadzi. Chapura neko. Ngatimboshanda. Ndikuona chimara sidi. Kushoka neko zotora newe mukati. Utopedza like this but because ndichita mami. Ah, maji tikatanga masikata izvo. Tikatanga zvima. Aibudi. Vanhu kusvika. Unganitumira location. Kule gudo in the house vakutofamba nebhora sekuseka kule gudo. Vari kutosimuka kule gudo makatarisa kudaro. Haya. Meno uko. Pane mwangu yakanitora mudhari kumidzi shop salingwa to. Ndiavhandisa nemakeup zvise meno salingwa kunonzi kuchiku. Brand salon yakanaka chizigare very beautiful salon. Muranberg muno kuma Sadra. In Randburg. Randburg. Ndizokupaina vanogona. Anzi maita live iri muchi. Kuna smita meno sabo. Sade endaita. Sade kuna smitu. Iri pazene pa iri pa road so mukati medzimba. Ndomziva. Mukati medzimba Kudzi. Anonzi Kudzi. Nice. Are you okay? Megan? Megan, come look at me. Hi, baby. Megan. Yes? Did you speak to her? Yeah? I said, did you speak to her? No, okay. All right. He sent me her address on WhatsApp, yeah? I can go flash, that's what I'm saying. You know. So I'm going to confirm. 064 895. Okay, can you? I need her address. Do you know her address? 36. Mbarendo Kudzi. Sada ujenda kuchengesa. Say mwanangu. Rokulundi. Kunani? Ndisingazive. Alright, Mira. Let me call you. Yeah? The Makorana Odris. KFC. No. Angara badi. Ongoranga unda. Zerara Lore. Urimdik. So happy, girl. Yes, you good? Thank you so much. But not tomorrow. Yes. Can I also have that? Zwana na mepo Mosa sauri gudwara mbopurudzira matumbu bachala. I won't have time. Yes, but you still, you know lashes are. If you had energy, I was just going to show you. What's up, Puzza Matumbu? What's up? Never got chocolate, but I found Buddha. No, Sipo. These two. Those two. The ones we were looking for, those two. For food. All right. Tawanda mtuani mwarave newe. Tawanda mtuani mwarave ne dakurova shamine munyu. Mwarave newe tawanda. Those two.
Seul good order sadza chero. Seul good as kuda mas next order sadza. Muda sadza seul good. Kwa ndichi kafu chiri mundu da sadza. Bye bye babe. Ando da sadza seul good kwa chikafu chiri ngwa ndichi kuda. Kwa iko kusha. Yeah, maybe. Kwa drink. Yana kwa kusha. Chiri ngwa ramba seul good. Like as the window is. Seul good vanhu vanzi masala zvino zvichingwa zvani zvino. Ndidye mashizha. Audi mashizha. Very healthy mashizha. Very healthy seul good mashizha. Yakabikwa mbona. Is that a bin? But it is, I see you can't eat both. Oh, okay, sorry. Asi washwa ungarisa chikafu. Usadaro sha. Unzati ngoshipa munhu kumasure wakati. Doggy bag. Ai, hapana doggy bag up. Doggy bag. Aiwa, it's just a bag. Thank you. Do what set an example? We have to feed the dogs. Aiwa, kana vanhu vaguta. Masure kwani ngopamba. Ne COVID inongadya leftover removal. Vandodla basa yako. Aiwa, name my diaries. Ne COVID inongadya leftover removal. You're a nominee for what? Ndikambora chikafu kwa COVID guys. Ndotopa ngumwe munhu guys. Ndotopa zvangu mwe munhu chikafu chadye mwe munhu anenge achita nzara nchita kana chikafu mbini. Haziva pa wangotsinya kana kana. Zvaita sana kuti. Apera chikafu kana mbini chamwari. Ndadya wani. Madairies bomba izwanzana kudya. Manje ndiwabloka. Nafani. Vanowakira nyawa I know you must block. You cannot be entertaining negative energy. Yeah, green. Ine kaadza test. Sitakwenda sisonisukuva kakutotori. We come from Victoria. Well, thank you for the efforts. So we have to go. No, it's just I'm gonna conduct my big favorite person and I can't even what's your name again? Charlie. Yeah, it's Charlie. Charlie. Are you going? The client had to measure. Serious? You work center. My office is Panasuba. Sunday Express newspaper kuna newspaper that Sunday Express and it to make a short Sunday Tatenga. Oh, when? 17 February. What was it about? I'm going to send the right newspaper, Sunday Express. I'm going to hijack you right now. Okay. No, it was because remember newspaper should not be Sundays. Okay. So we published it on that day. Just for I know. To have a look, you know what I'm saying? I know. And then but now to me I Then if I mistake, do you know what's funny? A phone call. We had a long phone call in Mimi, which is actually fashion police. You'd actually seen a lot about how people interview. We're talking on the phone. We're just talking. I know. We're always coming there actually. In fact, I'm actually thinking there's an opportunity for you to develop a column for the newspaper. Even if it's not a lot of pressure, even once a month. Ask you to know where to wrap up. Especially from what you're telling me, when you put fashion politica, people started nicely, properly, but later on, people started putting shaming, and this you're actually telling me it was a big learning curve for a lot of things that even in Zimbabwe it managed to research a lot of hatred issues and so on. And then are you looking at a problem? Are you looking at a documentary or what? Yes.
No, what actually, you know what I want to, what my vision? My vision is to go like direct live with Majere and interview them. But we try and see. You see like now, all of the critics out and my foreign again. Parakus my foreign again. They are not saying my foreign again. Parakus get some most Zimbabweans. They're not good at them as Zimbabweans. Have you ever heard them talking about Mozambique? No. Have you ever heard them talking about Kanagana? Zimbabwe. Example, so now maybe if this kind of programs, if you are going to have them, maybe because one tomato not a variety of basket and more. So even the innocent Zimbabweans now but is from basket so sometimes maybe broadcasting this kind of things because of money but exactly no, it's fine. I actually think we can actually develop a column. Even as I'm saying, even once a month, it's not better pick up one issue so on, and especially a book those kind of things tinokumbira permission kune patinetamboenda votipa movatsechora iri ati kumuikanda neexample yacho iripo asina dance but imimi wacho kunyora muno. Hello babes, how are you? Daddy mama ngoti murise One vari kundirova. Nasi ndandiwana ndiri palive foni yacho. But all right. Angati kuti iko apa iri palive but kumbotaura bizvo kuti tikuda kuti maprogram edu vanhu vatechinda vanhu vachifira muno vachididi abude panewspaper zvinobatsira vanhu vakawanda. Makusenda makuende namba vari sei nhasi makadzoka navo vakati Sara asi mpote ndichiva pakagaliki vachimwa mvura negaliki remozatinostebaleza tamba ichinzi kwai meeting navamoyo vazodi kwai meeting yako nanicoleti ngauye nicoleti atari nyaya yake manje pakuti Pretoria apa pakuti Pretoria ayo asalari ari mu Pretoria. I think it's 11. All right. Dei wanga kuri kuti maybe unogona kuya early munhu vanokuita inashandisa kundiri kuko kotauro achauya kotauro dei wai but ziwagara unongozvita wega koenda neyati ndokwati kuenda ere mosha senta ndokwati kuenda ngatichingoenda oda kukwira riba ugasvitichindako tipendi chori Like that. There is someone. No, I think there is someone that is fast. Chimira zvakana dutere. Sore kumasu. Foni yako yenyatso kutora. Haisi kutora. Tora inotora simeli ngoti ine china screen ndo chine chine. Oh. Ngatora. Yeah, those open windows. You got them. Ina namba rizogana zvaona na mosha mtogwa mangwana naye. Takuda kuchinja. Dukusente. Dukwandiri bani. I think Nicolette yaende tikomira naye Niki. Nicolette. Yes. Sorry, zvakamira sei hapo? Patupedza. Should I made them all of them? Soroku Central kama short. I want to unenge wataura kwatudza vanhu sentiro zvandindo sentiro ndachiva dismiss renda yatopera nyaya yacho bhuku rangu raindepi naimi ranga rapa
Arisi bhuku rangu iroro? Oh, nandichatodla munhu chaipo. Nandikudla munhu. Okay, hanzi hatichaende kuSenton guys. Hanzi time yacho kuSenton hatichaende. Ndokutsvagira. Mina nditsvagira. Saka tiende kuSenton. Takutoenda ndei. Ndataura nauyo atakundorequestera. Kunda kuende kuKempton pai. I'm going to Valley Village in Jamestown. Kuroko. Unoenda kubva kuJamestown. Iwe kubva pano. Tarisa timari. Watarisa no it's reasonable. Transport. Thank you. One. We have not sent it, but I'm not sending papi. Why you live? You guys wagona kana aenda wanonoka mijana wanonoka uchaona makenda anza apera bado zero pambane 8 apera mira akapera mira indifunze yeye aripo niko china but mukatora inozooneka munomira alright Excuse me? Yeah. Rabda? Yeah. And what one? Yeah, and I'm all right. Yeah. Okay, thanks. Iwe mosha. Fokusendera kunda papichetepe. Anzi namba chiko address yacho anzi namba ndokupa address yacho. Muri sei marova muri piko mazivani pandongopinda pinda maoffice mandikuoni muri sei chotela mangwana number 28 Waterloo Road Bryanston asisenteni but nobudisa chiti something Bryanston something I swear sure ndokudza izvi iwe akatonzi Bryanston something saka ndo ini zvandoita chaita iyi indi kunda Senton handi ndoenda kuSenton kusvika ndokudropa panikikiri toenda muSenton wozotorera kubva pandii paSenton zvitaka upa nokuti obvious pane papadhuze saka zvikadaro apa mima kutoenda takutoenda kuSenton kwacho kumba kwenyu kuSenton koto saka kana utirega ningocheka wokuti ndiri kuno kuzvana zviri kuratiso obvious handi kana ichinzi Bryson iri kuko kuside because we can drop him on our it's from here to Kenda so we can either do that's like we can always pass by Senton but I'm not sure with the Kenda one Senton in the hours minutes how many minutes 11 minutes padhuze saka ndori padhuze kudarika inini yoti pangu pangu 23 minutes saka ukuenda padhuze apa zuva but 11 minutes uri padhuze it's okay we can go uri padhuze kudarika ini nditori kumberi saka regava vandidrope then now saka topesana mangwani mosvika nguva ndosvika nguva ndosvikawo kuzvi hours zvecelebrity nezvina chankurumidza Pretoria.
ngatendauya but ndazochinja last minute mangwana tongosangana kunoku tetiona John Cole achipefuma mangwana ndiye MC techinja maspika tichinja maspika guys muye makapfeka zokuchinja tizotamba after party ndandangachauza party sina after party 3 or 4 outfits night party sina kana panonzi nomini pa ndakapfeka ndikanondo ndikara nogara ndakagara okay chinja then panozonzi kuzoti kumwe kwa speaker uko naini zvapa utitire izvozvo Okay, guys. Rega ndinotora bag rangu ava ndanada wamhanya and then mangwana vapi guys mwana uyu ari kudawo munhu anomita makeup ka guys kana uri around Joburg ari pamanomini ema-hours mangwana please guys ndokumbirawo mudhairi singamubhadharisiwo kana sendi mwana mudiki 2000 ipiano iri harina kana mari riri kupretoria ari kuda kumitawo makeup vedu wemangwana please ari kuda kumitawo makeup mangwana ari kupretoria ndokumbirawo ka please ndibatsewo ndikupewo ndikikiri iwo ndakana sendi shamwa ndotozozoto anogona chinokabharangidziwa izongwezi waitiwa guys kana ari pari kupretoria dauchawo mwana wemakeup mangwana please ndibatseiwo John ndiye ningikiri wedu ndiye MC wedu mangwana John Kolu yakagarapo ndiye MC wedu mangwana hiyo akawanda wana John arudezo aenda kupinga pambe zvakanaka chose aripo ndiye MC mangwana guys mozomona chinyeso kupima mangwana zvakanaka handiti mozonyatsomuziva John kuti ati mangwana mugozo ndokumbira kuuya mangwana tawanda ndaiti ndibate ongosinga uchindivhairira ipo inouya kuuya kuchange kuchinakidza kudaro Thank you very much, Tasha. So, mangwana mozoona talent rake antika mozopota mchimutsvaga ane talent rake ranaro kwai John was You sure? Did you post anything? Not yet, I'm down to filter. John was ndimagano ngomana wona ndisiri prepare magano nchiudza uye nditsvage pafacebook unonzi John Cole anonzi John Cole mutsvage pafacebook aripo guys tiri kutomufolowa hatetiri mufolowa iwo guys gururutsira shiri yangu imi Cleopatra handizi kuti gururutsira shiri yangu musanigururutsire shiri yangu please munondibata ndokupai namba mutaurirana yes John Cole kusaninde yes nditsvage pafacebook John Cole pane blue tick paside right handei kuna John Cole kufacebook handisika so guys ndakwinda ndika tobatana time guys ndakwinda tozo nasi Friday tiwa kuita university abroad naichirege ndichifamba kusati kwasviba ndikai ndichifamba ndinde kuchera tinoona kuti tingatangira pabhasi abroad let's hope avasi kundibatirira panapa guys tiwane kuita live